Tiri pano pachinhamo tiri live. Chii chaita kuti mapostori ange achizoungana panapa muzuva ranhasi? Imhinduro yakachemwa nevanhu vachikumbira dai vapostori vambosvika pano vaisawo nheketo yemunamato, zvimwe zviri kuitika nekuvakika zvingadzimwe. Saka tauya pano asi watitungamirira maziso aMwari Baba ndivo Baba Amosi vatita kuti tisvike pano tizoisa munamato iwowo. Saka tine vatungamiriri vazhinji vaprofita vose vemuHarare munomu vasunganidza ndangariro chisungo chimwe chete kuti vauye kuzoisa munamato mumwe chete nokuti zviri kuitika pano kudenga atinzwa. Saka muri kutipa kuti titaure navo ndiani? Ava regerai chitaurire voga. Handiti kaiwa tinotenda. Baba ikoro ndonamatira Marusapi maNikaland tafamba nenhau imwe chete iyoyi kutaura kuMuyamutsvene. Muyamutsvene waona tsaona njodzi ukati tiye tizovaka muteuro weruchengetedzo nekudzivirira tsaona mukati menzvimbo inoyi sekutekeshera kwaita tsaona dzisingadzwisisike dzisina tsananguro. Saka tauya pakati pemusha unoyu tizoisa chiripfugamo kuri kunhau yekunamata bazi kungomisa nhau dzese dzetsaona kuti vanhu vatsaona dzimire kuitika pakati penzvimbo inoyi. Tine vakuru vedu neutungamiriri hwedu Baba Amosi pagwanzurapo. Saka tiri vaprofiti sekuona kwamaita vaprofiti vese ndivo vavarangana vemunomu Harare province. Takasangana nevamwe vari kubva Masvingo, vamwe vari kubvawo maNikaland sekutaura kwandamboita. Tiri vaprofiti tarangana nyaya yekuya kuzonamata chete nenyaya yetsaona chete yanetsa nekushungurudza mukati menzvimbo ino. Hatisingazive kuti mweya anenge achitaura kuti kudii kuti pazosvika pakuti paitwe munamato wakadai izvi. Iwo mweya unombe uchitaura kuti uri kukonzerwa nenegligence here kana kuti pane zvesatanism zviri kutora upenyu hwevanhu kana kuti zviri kufamba sei? Mudenga riri kuti kudii? Nekuti kuya kuzoganhura zviga zverufu zviri kuitika panapa panofanira kunge paine
tsananguro dzekuti isusu tisi tiri kutenga malaisensi here, mweya uri kuti kudii? Ndabvunzawo semutori wenawo. Sekutaura kwandamboita kuti pane nhau yewaprofiti, kana matongoona nyaya yaita waprofiti areva kuti patoita rima, saka isitauya nemwenje neruvheneko kuti Mwari vaise chaidzo chavo pakati perima ramira pakati penzvimbo ino iyi pamusoro penyika ino. Saka tikutaura nhau yerima chiedzo, saka tatumwa isu waprofiti naMwari kuti tiuye kuzodzima nerima, inhau yekupikisana nerima chete chete, hapana chimwe chatinacho. Tinotenda baba mamuda kuwedzera taida kuti patapa maadvice kuvatyaira nokuti zvataisa munamato vamwe vanhu vachange vakumhanyisa mota matayi avo havachagadzirisa kana kusevhisa yanegligence manje. Saka tikuti kana vanhu taisawo munamato ngavachizvibata, varege kutyaira vakadhakwa, varege kutyaira vachimhanyisa michovha yavo mumugwagwa ivovo, nairo rima rinowana mapindiro patozoti rava rima asi ari munhu agara negligence dzake. Saka tikuti vanhu ngavabvise pfungwa yakaipa kuti mugwagwa zvavaitwa munamato saka hakuna chichaitika. Ipapo vanhu vada kuti vazvibate. Tinotenda. Ima munozotaura zita ndiani? Ndoti Baba Simba Glenview 7. Ndada kutovhunza kuti munomatira muri kupi nekuti mati muri vekwaRusape vari pano, veGlenview vari pano, tani vekupa muno muHarare paSunningdale. Hatitaurei tinzi chakuunganidzai pano chaita kuti muteerewo vamwe chii? Inyaya yemunamato watatumwa nawo nemweya mutsvene kuuya kuzonamata panapo kudzivirira njodzi netsaona dzatekeshera mukufamba kwevanhu. Saka tiringoisa yambiro kuvatyairi vedu kuti vafambe zvakanaka, vasanyanye kumhanya, ndochenjedzi dzatinongoisa kwavanhu. Kuseri kwemunamata zvireve kuti vanhu vaakutenderwa kumhanya sitereki, navangofamba nesipidi dzakatenderwa dzakanyorwa mumugwagwa, uye kutyaira vanhu vakadhakwa. Handitika aiwa tinavo mhuri yeZimbabwe maApostle for ED vari panapa paChinhamo service station. Hatisi kuziva kuti ndiani mumwe ada kuwedzera pane zvataurwa nevatungamiri vamwe vatinawo panapa. Rega titange nevari kumashure vatema vanenge ininava. Madzibaba muchinji kwakauya kuvatema ndikutaura nemunhu mutema. Vari kutaura vana ndibaba Elvis paRiverside paChitungwiza. Kutumwa kwataita nemweya mutsvene munzvimbo ino yemuna Seke. Ndofunga zviri kuitika nyika yese muri kuita sei? Muri kuzviona. Asi kurudziro yedu kana tapedza kuisa munamato, hazvireve kuti munhu akadyara chibage pasi, mvura yakanaya, chibage chakabuda chasakurira. Chinoda kusakurwa nekuiswa fertilizer kuti chikure zvakaita sei? Zvakanaka. Saka vanhu vakazotanga kumhanya nemota pakati penzvimbo ino vachiti paitwa munamato, vanoita tsaona baba. Vasina kubata steering, vachiti pakanamatirwa. Vanoparara. Saka kurudziro yangu ndiri kuti varume ngatifambe nespeed yakanaka, tizvichengetedze nekuchengetedza hama dzedu. Ndatenda. Tinotenda. Baba mamuda kutaurai tinzi? Ndinotenda. Ndinoitwa Baba Agrashbai. Muri kupi imi? Ndabva pamarondera apo. Ndo patabva tauya pano panzvimbo yeChitungwiza. Tauya kunoisa munamato wokumisa matsaona awanda pakati penyika ino. Asi kurudziro yedu tiri kukurudzira vanhu vari kufamba mukati menzira yeChitungwiza kuti ngatisamhanyisei mota zvavazonzitaisa muteuro moti nzvimbo yachena. Aiwa kwete, vanochaira vakadhakwa ngavamire, kuchaira vakadhakwa ba. Tiri kuti isusu uyai tinamate. Tiripo pano panzvimbo yenyu yeChitungwiza, tiri kunamata tichitungamirwa nemweya mutsvene. Saka mweya mutsvene ndo watidana nyika ino kuti tigone kuvaka muteuro. Matsaona angachitika nyika ino ambomiswa, mhepo dzenyika ino dzimiswe, tigone kuti nzvimbo yedu igone kuchenurwa nevapostori. Tatenda. Tinotenda baba. Setimu yemutungamiri wenyika nekuti nyika inondamatirwa nevene vayo. Saka ndo vene vayo vamuri kuona vaungana panapa maApostle for ED paChinhamo panapa pana Seke Road. Tsaona dzazara idzi dziri kuitika idzi riri rima rimwe rinenge richikonzera izvozvo. Saka musoro vatungamiri vaprofiti vabva munzvimbo dzakasiyana siyana tauya kuti tizoisa munamato mukati menzvimbo ino. Sekutaura kwandaita kuti mutungamiri wenyika anoti nyika inonamatirwa nevene vayo. Saka takaona tsaona dzawanda, isusu vene vayo tisitofanira kuti tiuye tizodzikamisa nyaya idzodzo. Saka tatenda zvedu. Ndimadzibaba Oni, tiri paSunway City, tiri kuruwa. Tatenda zvangu. Munhu wese ari pano Apostle for ED. Baba muri vekupi wenyu? Baba Joe Pabora. Pabora. Akomana asara ameno ake. Akirawo namato yuyu. Kuti
manamatire etsaona iri kuitika zvinorwadza kuhama dzedu nesu ngatibatsiranei pamunamato sekutera chitsivi ichi chiripo rufu ruripo asi runorwadza rufu rwetsaona saka tamhanyirawo kunamata setsaona dziri kuitirwo kwanamurehwa kuti vauyewo ikoko tinamata tiri pamwe chete ndodzi baba Jo tinotenda madzibaba Jo tina baba ane apa izvezvi ndonzi baba Petros tonamatira pagolf club along Masvingo Road. Tauya pano pamunamato mukuru washedzerwa nemutungamiri waprofiti baba Amosi Gwanzura vatishedza sembiro waprofiti nevapostori kuti tichenure nzvimbo ino nemunamato. Hazvina kutanga nhasi, zvakatanga kare kare kuti pakati pezvihanu nezvihanu zvingawire tsaona pakati pemigwagwa dzinofanira kuchenurwa nzvimbo idzodzo. Saka tayozochenura nzvimbo ino nemunamato, tisinganamatire mugwagwa unozvara nhasi asi tikunamatira nemigwagwa yose yenyika ino yeZimbabwe. Izvi tenge tichiisa pamunamato kuti tiropafadzwe vanhu ngavanamati, vatyairi ngavanamati, ngavakudze Mwari. Chasara panyika pano kunamata, ndosaka tiri pano. Tinotenda baba mazvita pachine mwasara here ada kutaura baba. Tiri kutaura nababani wanapo pamunda wekanzuro tiri kuti nyika ino yakomborerwa yatumirwapo kuti vakawanda chaizvo vachitungamirirwa nemutungamiri wedu baba Amosi Gwanzura. Atiregai timhanye kwatadedzwa nemutungamiri wedu, muchionekwa chakaonekwa nemweya nevatungamiri, kuuya kuzokumbirira nekuuya kuzoteurira nzvimbo. Asi tiri kukurudzira vatyairi nevafambi vengoro vanofamba nengoro dzemoto kuti ngavacherechedze mota dzavo zvakanyanya, ngavagadzise mota dzavo zvakanyanya, uye mukufamba mukati menzira umu ngavafambewo zvakanaka vasingamhanya, havana kwavanenge vachimhanyira, asi ngavatange vanamata aona ivo kuti zvingosvika zvakanaka. Tinotenda baba. Tiri baba ndinonzi baba Daniel tonamatira padema takokwa kuzonamatira mutsaona dzanyanya kuwana mumugwagwa uno wesekeroti. Tirikuona vanhu vazhinji vari kuparara, tiri kupararwa nyama dzedu, hama dzedu tiri kuparara netsaona tiisa mumatsaona. Vamwe vari kudhaivha vakadhakwa nezvidhakwa vachimwa madrugs. Tiri kuziva kuti vanhu kana muchidhaivha musanyanya kupinda pamugwagwa makadhakwa. Izvozvo zvimwe zvinokonzeresa vamwe negligence chaiyo chainoita kuti matsaona vanhu ngavasaite competition kuti kana kuda kuovateka kuti aiwa havafaniri kuovateka. Izvozvo kuti zvinokonzeresa matambudziko akanyanya. Tinotenda baba maita basi.